Murisei amai makeke vauya dambokuratidzai zvimwe zvinhu dakuratidzai ndaida kuti ndibheke nemi lemon cake tibheke tese but nyaya yekuti ndiri busy nda zvimwe zvinhu pamakuseni saka izvozvi pandiri kufunga kuti genjiradza masahwira angu ayaya kuti keke redu tinopwanya mazai sei tichimikisa sei zvinhu zvedu ndeizvi magetsi abva aenda saka zvandava kuita panapa ndangokuratidzai zvatinoda zvacho nekuti tinombonyatsozvipima sei muchishona kuzvipima mhenoti vamwe vanoshandisa language yekuti kudini kuzvimezha kwachona tinozvimezha sei mumameasuring spoon mumameasuring capsule kuzvipima kwachona tinonyatsozvipima seiko because ukatokanganisa kuti pakupima ipapo zvinogona kukonzesa keke rako kuti tese rirasike saka pada kuratidzai kuti palemon cake redu ndichazokusanangurei kuti neti kuti ngatiitei lemon cake ndiri kunyanyofasarira ende ukanyatsotedza zvese zvandichataura about this lemon cake tumavhidhio twese uchitedza ka uchabatsirika zingaite because kana taita lemon cake tinoita almost makeke 10 here atinoitaita tinozongosiyana inhingrini isenzi chete zvinozongosiyana pakuti rimwe rakunzi vanilla rimwe rakunzi orange rimwe rakunzi chakuti ndozokupai list yemakeke anoenderana nenhingiri neresipi iyi yatiri kuita iyi zvototi ukagona lemon cake rako unonga watogona makeke 10 makeke awagona chinozongosiyana chete ichi iresipi ndosaka ndikuti ngatiitei lemon cake saka makeke anenge angosara anenge atova makeke nonga 3 or 4 asingaifanane neresipi but tikatita keke ro tatorova masports chinozongosiyana chete pamwe madecoration ekuti tichazoda kuti tikudzidzisei how to decorate with fresh cream nekuti muchazodecorata sei neinonzi plastic icing kana kuti fondant saka zvanhasi dangokuradzai kuti lemon cake redu tiine zvinhu 7 hatimbode zvinhu zvakawanda isu zvinhu 7 chete zvatinoda palemon cake redu tinoda lemon essence mafuta mazai mukaka flour baking powder neshuga yedu ini shuga kazhinji kandoshandisa yandendaona yakachipa mushopu like ipapo ndotoshandisa brown sugar ndeyandikutoshandisa but shuga yakanaka zvai kana uchibheka kana ushanda necommunity inobhadhara caster sugar saka rega ndikuratidzei zvinhu zvedu zvatinoda pakuita sei pakubheka lemon cake saka mazai tinoda mazai aya saka mazai angu 4 aya handipa receipt takanyora kuti 4x mazai angu 4 aya kwandaisa pasaidi because ndangokuratidzai izvo zvatiri kuita nazvo nenyaya yekuti magetsi aenda achakwanisa kubheka twatati mafuta eda ndochechi2 cooking oil ndoshandisa crown but best mafuta pakubheka isunflower but crown inoita as long pakanyorwa kunzi baking apa ukupaonera ukaverenga pasaidi pakatonyorwa kunzi baking chichi inotoita iyoyi in community yangu inondibvumira kushanda nezviripo as long zvichiita mwapaona tatati mukaka wedu wakavhurwa zvavo ndonyanyoshandisa hangu uyu ndounondichipira ndinoendera necommunity yangu but you can see unogona kutenga uya mubox unoita futi vamwe vanodawo zvinhu zvinodhura but in community yangu haidi izvozvozvo ndisoshandisa uyu asi ndofarira hangu iri full cream handizode low fat saka taane zvinhu zvedu 3 zvandakuratidzai essence lemon essence yedu ndakakatoreka no name kanoshanda zisingaitei kakaka no name essence yedu lemon but unotenga pane ma different brand essence as long ikanzi lemon essence kana uri kuda zvevanilla woita zvevanilla then flour ndanga ndatoisa pandakuratidzai ndadaisa 1 cup handiti saka second cup yedu ndiyo iyi make sure kuti washandisa measuring cup chaiyo munhu iyi mukona zvinhu zvako zvinofanira kuve level kana wanzi flour ngaive iri level kwete unotora cup yeti woti ndo cup measuring cup ngaangova measuring cup makapu ekupimisa ngaangova makapu ekupimisa iyi ndo cup yedu yechitu saka nenda kutodira muyatane tu makapu edu because recipe yedu yanga chiti chizve iri ku 2.5 cups cake flour yako you can buy any flour as long iri cake flour unogona kutenga Sasco unogona kutenga golden what but ndoiti wangu ne golden kana kuti snow what asi Sasco ndinoitenga kana ndayasona yakachipisisa kwandira inyatsondita pandipo unoona kuti ndoda iwisa mumwe ubva tinoda white star asi zvinongobika sadza zvese hazvo saka ndisi kuti musanotenga Sasco munotonotenga asi ini nangu ndo prefer
angu handinoprefer. Then saka 2.5 cup candy. Half ish. Usatore cup wotanga kupima uchihafura. Tora half. Ish, half cup iyi. Woisa sezvairi. Kwete unotora cup iyi wotanga kuhafura uchida kuisa pahafu pako pemusoro wako. Ipapo unotoponyesa mavhiri. Saka ipapo hatipagadzirisei. Then sugar. Tati yapatane zvinhu zvedu tane 5 zvinhu tasawo nezvinhu 2. Tati mazai, mafuta, lemon essence, mukaka, flour ndakuratidzai. Saka tati baking powder yedu. Ishi. Ndatoiisa 4 teaspoons saka anofanira 5. Saka 5 handazoita nyewe ndoda kuratidza kuti unenge wakaita sei. Teaspoon yako ndiyo iyi. Inofanira kuve iri level. Ndokuratidza kuti iningiri right measurements cheo. Inofanira kunge iri level. And kana uchiisa baking powder yako ipimire paside. Wozoisa kuflour, wozvisifa pa1. Haugone kuti wototora ningirini baking powder vamugaba uchisa straight kuningirini kubawo kune flour. Nokuti mwana akachema panze kana kuti chinhu chikadonha panze ukamhanya ipapo unodzoka uchazotongoisa baking powder yakawanda sei. Saka kuti ukutire chiseparata itori loss iyoyo. Saka ina hangu community yandoshanda nayo ndese haindibvumire loss. Saka ndinotomeka sure kuti baking powder yangu yaverengera paside. Saka tapa 6. Tasarwa neshuga yedu ishi. Measurement yedu yatiri kuita iyi iri parecipe inopinda 1 cup and a quarter. Saka iyi ndiyo cup yangu. Ndatodira shuga yangu pai. Make sure kuti watanga waisa zvinhu zvako mabhawo wanyatsozviverenga uzvisa paside uzochitanga kumixa. Because wakangoita zveningirinika papacho unokanganisa ukazoisa zvisirizvo. Kota yedu iyi. Make sure kuti utora right measurements. Munhu ngaatore zvinhu zviri ningiri zviri correct. Because unogona kuita kuti keke rako unoziva kuti waponjera papi iwe wangochiziva zvauri kuita shuga yedu iyi. Saka muri kuona ndizvo zvichete zvatinoda. Hatomboda zvinhu zvakawanda pakubika lemon cake su. Tinongoda zvinhu zvedu 7 keke redu ratoibva. Saka pazvinhu 7 tichazongoedha kuti zvatichazoedha zvato zvekudecoratesa zvecream nechimwe chinhu chatinozoda board nebox. Uchicalculata mari yako zvinhu zvose woisa pasi wozoedhawo labor kako. Kubika makeke kako kunotorwadzisa makumbo, kunotonetesa, brain chaidzi hadzishande idzi. Saka unofanira kuona make sure kuti waisa labor yako, mari yako yelabor. But ini community yangu yandiri kushandira mazuva ano haisi kundibvumira ndise labor. Ndiri kuita inonzi kushandira Mwari ndiye achandibhadhara. Tada! Bye! See you next time when we're cooking our cake.